guys, pane nyaya ndauya nayo panapa yemwana akafushirwa ari mupenyu. Guys, vamwe vakadzi unotoshaya kuti zvombofamba sei chaiko. Ishavi, idhimoni, hutsinye, huroi, chii, unotozvishaya kuti chii chaiko. Kusvika pakuchengeta, unoita kuchengeta mimba, kuchengeta pamuviri kwe9 months, then wozvara. Wabatsirwa mwana uya uya, wakundomufushira ari mupenyu. Guys, zvimwe zvinhu zvototyisa, zvotoda Mwari. Nyaya yacho guys yakamira yakadai, ndichangoverenga semasvikiro ayaita nyaya yachona munyatsokunzwisisa. Zviri kunzi izvo, hanzi maswera sei hama dzadiwa, kuno ndaswera ndiri bhizi. Pane mukadzi akafushira mwana ari mupenyu akazofa. Fume mangwana imbwa ndokufukunura mwana ndokudya gumbo nemaoko. Yakazofunga kutakurira vana nyama ndokuenda nemwana uya kumba. Vanhu vakaona izvi ndokuudza vanhu venharaunda yedu, kusvika mapurisa eBindura ndokuuya ndokutakura mwana uya. Nhasi paita tsvakurudzo nemapurisa emumaruva ndokuzobata mukadzi wacho akaita izvi. Guys, zvinhu zvinorwadza. Shuwa ungafutsira mwana ari mupenyu. Mapicture achona ndo amuri kudii, amuri kuona paside apo guys. Andaisa paside apo mapicture emwana uyo. Mukadzi wachona ndiye wamuri kuona futi iwewe. Unotoshaya kuti vanhu vapindwa nemweya wechii. Idhimoni chairo, hutsinye, huroi chaihwo hwakaitwa nemukadzi uyu. Saka guys, ndo nyaya yandanguya nayo kuti mungodi munzwe zviri kuitika muno muZimbabwe. Chiti kune vese vanenge vasati vasubscribe pathis channel, musasarira guys nenyaya yezvimalatest zvatinenge tichiuya nazvo, zvinhu zviri kuitika. Tifambirane pamwe chete. Thank you guys nesupport yamuri kupa kune vese vakasubscribe pathis channel. Thank you very much. Dokutendai chose. Like